Makadini varimi, tinokuchingamidzai chokwadi chando chinouraya zvakarehwa naivo Dr. Love Paul Matavire. Chando chikwapuro chezvirimwa zvakawanda zvisingagone kutonhorwa. Zvirimwa zvakawanda izvi zvinotoda kurimirwa muanonzi greenhouse kuti dzirarame. Asi nhasi tinokuzivisai nezvirimwa zvishanu kana vegetables. Zvirimwa zvakagwinya zvamunokwanisa kurima munguva ino yechando inobva kuna chivabvu kusvika kuna chikunguru muno muZimbabwe. Number 5, strawberries. Garden strawberries akatanga kurimwa kunzvimbo inonzi Britain, France kuma 1750s uko. Strawberries ndiyo mafruit ekunaka aya akatsvuka ane mhodzi dzinosvika 200 panze pawo. Anodyiwa paValentines nevanhu vanodanana. Strawberry ane muto muzhinji unotapira nekamwe kakunhuhwirira kaanoita so kunge maruva aya anonzi marose, iyo inonzi aroma muchingezi kana tava kuchitaura chichidada. Strawberry anotapira nekushandiswa kunakisa mukaka, ice cream neyogurt mumatoro. Anodhura asi uku kuisa mari mukanwa mengwe, nekuti mungatoshamisika kuziva kuti strawberries akanatsodiridzwa anotekeshera neyadhi yose kunge sora riya rinonzi tsine kana kuti black jack, nokuti anonzi runner plants muchingezi. Haanetse kubata. Strawberries anoita vana vakawanda uye vanoda mazuva mashomanana kuti maruva acho aite vana vazodyika. Strawberry akadiridzwa zvakanaka anobereka kazhinji zvekuti hamumapedzi. Anobereka zvebasa zvekutosvika pakurova moyo chaiko. Ane hutano sezvo ane nutrients akaita vitamin C, ayo nutrients anodzinga flu anowanikwawo mumaranjisi, nemamwe nutrients akaita vitamin B, S, K, fiber, folic acid kana potassium muma-amino acids. Ane mari futi. Zvinonzi muna 2019 pasi pano pakarimwa strawberries aita matani mamiliyoni manomwe, mazhinji 40% chaiwo achibva kuChina. Ijipita iyo iri pamberi pakurima strawberries muno muAfrica. Number 4, carrots. Carrots anokwanisa kudyarwa pakati peFebruary neSeptember. Carrots anofarira temperatures ari pakati pe15 ne20 degrees Celsius. Carrots anowanzotora mazuva 10 kusvika 10 kuti abva kusvika zera rokudyika. Anodyiwa ari mambishi kana kuti abikwa. Anokwanisa kubatsira kurapa maziso. Ane varieties akawanda akaita Nantes, Denver, Imperators Chantenay nemamwezve akawanda, uye anorema pakati pe50 kusvika 70 grams. Carrots anorimwa zvakaomarara zvekare kunzvimbo dzakaita seMorocco, China, Uzbekistan, South Africa kana iko kwaObama uko. Kuchiri kutongwa naObama uko kuUnited States of America. Carrots anowanzodyarwa turi tumhodzi tunoiswa muvhu tunowanikwa kubva mumatoro emahardware. Anokwanisa kukura mumvuri mumagadheni madiki. Iwo carrots anotengwa mumasabhaba nemasaladhi anenge achida kugadzirawo salad sezvo achinakisa chikafu zvose pamaziso neparurimi. Anonaka mukamasanganisa negreen pepper kugadzira masalad kana kugadzira iyo pizza yekuItaly. Number 3, rugare. Rugare kana kuti African kale muriwo nemavarieties mairi anoita chomolia nekovo. Ndiwo muriwo unoshandiswa zvakanyanya muno muZimbabwe. Anodyarwa ari aya anonzi suckers nevanhu vazhinji. Anoda kugara achidiridzwa senge kana kashanu kana katanhatu pasvondo. Kana muine imba ine majuraho zvinobatsira kuti asarohwe nemhepo yechando inozoomesa mashizha ayo. Mukashandisa manyowa masvinu, zvirimwa izvi zvinorarama. Modzi dzerugare dzinowanikwa mumanesani mazhinji anowanikwa muno muZimbabwe. Rugare rinodyarika semodzi asi varimi vazhinji vanowanzodyara sezvimuti. Zvimuti izvi
anonzi masakazi. Masakazi aya anochererwa oiswa muvhu. Ngoma ndiyo zvodiridzwa kusvika zvatanga kumera midzi yazvo yoga. Rugare harunetse kuwana uye unoita mashizha mahombe zvenguva refu. Kana maita zvemodzi, munotarisira kutanga kudya muriwo wacho nemazuva 55 kusvika mazuva 90. Asi kana takuita zvekucherera masakazi, munotanga kutema nemazuva mashomanana akaita se 30 kusvika 40 chete. Zvakanaka pakudya kana kupa tsuro. Rugare runonaka runopa manutrients akaita vitamin A inochengetedza kupenyesa iro ganda redu, nevitamin C inobatsira kuchengetedza ropa nemabhonzo. Number 2, maonyeni. Maonyeni akapusa kurera muchando nekuti haafe zvekumhanya sezvo zvirimwa zvemidzi aya atinoti root plants anotora mwedzi 3 kana kupfuura kuti asvike. Paanosvika apo ndipo mashizha acho paanochinja ruvara odonha parutivi dzimwe nguva sezvinoita chibage zviya. Maonyeni anokurudzirwa kuti adyarwe semodzi kuti aye anonzi mabulbs acho atinozodya isu sevanhu azonatsokure. Mavegetables aya anodyarwa nenguva ino yechando muvhu semaseedlings kana modzi dzacho dzisati dzadyarwa. Kana takutaura zvemaonyeni asi zvitori nani mototenga semaseedlings anobva kumanurseries. Maonyeni azere nemavitamins nemaminerals anodzivirira kuzvimba kwemiri pamwe chete nekuchengetedza moyo wevanhu, moyo wemunhu. Maonyeni muZimbabwe anowanzoita $4 zvichienderana nekuti akakura sei. Zvinonzi maonyeni tisingatarise madomasi ndiwo mavegetable anoshandiswa kupfuura mavegetable ose pasi pano. Maonyeni anoshandiswa pachikafu chakaita semuriwo, panyama segochi yemuno muZimbabwe, pizza iya yekuItaly kana salad iya inonzi ratatouille iya yekuFrance. Pane kakuvavirira kaanowanzoita so kanonatsozadzisa gasha kana tava kudya isu sevanhu. Ndosaka vanhu vazhinji vachidonhedza misodzi nerufaro pese pavanowanzocheka maonyeni nebanga. Mbinga dzekutengesa maonyeni pasi pano dzinoita China, Netherlands kana Mexico. Muno muAfrica iri Ijipita zvekare. Heo, Ijipita zvekare iri pamberi pekurima nekutengesa maonyeni. Number 1, madomasi. Madomasi akakosha kudarika mamwe mavegetables mazhinji anobikwa muZimbabwe kana pasi rose. Vamwe vanototi ifruit asi tongoti chirimwa pano. Chokwadi makapedzisira kubika usavi musina madomasi kana maonyeni ringi. Madomasi anoshandiswa zuva nezuva kuzadzisa gasva reroyco. Vatengesi vahombe pasi pano vemadomasi vanoita Netherlands, Mexico neSpain. Senge maDutch zvavo ndidzo mbinga dzemadomasi. Vakarima madomasi anopfuura 910,000 tons. Nigeria, Egypt, Cameroon neKenya ndidzo dzinonzi ndo dziri pamberi muno muAfrica pakurimawo madomasi. Anobikiswa nyama nemuto, muriwo kana masaladi. Heo anodiwa nevanhu. Madomasi ane mari muZimbabwe sezvo achishandiswa kakawanda. Haasi manwiwa kana magaka. Anokwanisa kutengeswa gore rese zvawo nenyaya yekukosha kwawo mukuzadzisa gasha. Madomasi anoda ivhu rakapfuma sezvimwewo zvirimwa zvatataura pano. Anotoda manyowa masvinu akaita seetsuro kana ehuku. Madomasi anokwanisa kukura muvhu rakaetepasi kana jecha. Aya matextures akaita selight, masandy soils kana kuti maheavy clay soils. Asi jecha iwo masandy loam soils muchingezi ndiwo anodiwa kuti akurumidze kukura nehutano. Saka ndiwo macrops mashanu amunokwanisa kurima mugarden renyu rekumba varimi. Kune mamwe macrops akaita samaranjisi, malemon bambaira kana macabbage atisina kutaura nezvawo muchirongwa chino, asi tichazomashanyirawo mupati 2 yezvirongwa zvekurima muchando. Tinokuona izve kana tazosvika ikoko.
Murimi munhu, semazuva ose tinotenda nekuona kwamaita chirongwa chino cheFarm 4081. Saka patichazoonana zvekare, sarai zvakanaka, hama dzangu. Kana mafarira chirongwa chino uye mukada kuzodzidza zvimwe zvakadai zvekurima, titsigirei nekubaya subscribe button kuti musazorasikirwa nemusvo wekupfuya wekurima uyu. Zvekare, tinotengesa ma-steel products akaita sema-ash stove anoshandisa marasha kubika kana kuti makeji ekupfuya zvipfuyo zvakaita sehuku, tsuro, madhadha kana mateki. Saka kana mukufunga kutanga kana kuwedzera project, tibatei parunharembozha rwedu runoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671 kana muchida kuzodzidzawo zvimwe zvehuku zvakaita seizvi. Tinotenda nechirongwa chamaona nhasi cheFarm 4081. Kusvikira patichazosangana futi, sarai zvakanaka, hama dzangu.